Complaining in that Muguzi Magapa Andan. Someone. You give up a chance. You have to see. Ah, all right. Yes, Sabhuku neCommittee. Committee. Ever be as a committee? You Committee is a guy. Committee, what do we do? Committee on fighting. I don't care. This is the committee no Sika. Committee on fight. Sadatu that committee alasan when they eat. Pete unongeramu lomoningana mtu ya kono. Iri kwe karabasina hapana. Ndio kwa ndio kwa. Hapo give secretary. Sasa sisi tunalewa kwa sababu kunega. Mwenyiji tele raji. Tele. Tata sio tele na. Kipe kukurengere komiti. Tichitererana. Makana panze neCommittee ka nechora dzari mambata po. Makana pamonzi committee brother ndakabvunzwa mune mibvunzo zvamainyora. Kwete zva. Apapa namba siva goza zvekudai mukutangi kupewa mumatari muno. Mwana wenyere? Oh. Okay. Yeah, all right. I'm going out to can I make my family my village meeting and it in one number now come up with this sanity. You're a minute. This is now. You are American one who come up with the truck that would this now. Those that know that know this son. This son now. Was Nagaveringa Munuda Sabhuku Neda Gasa Redasi Ranaga Tigan Magari and this is when I told so no one to know to Nagamira say, no one to pay. Or respect sometimes you know that you know you are a pinda pane power and goes to power people per lamb. Moana Mudara and Mambo, Teta Batarana. Na mero ma village way whether abuja atara na sabu data kule rutsai mon sanu meda wa muri sabu ndo afana vita kana ya dalani kama karama buya budare sabu impanzi neCommittee kare makazwa pane vaitwa ma minutes wezi papa patudavunza kuti ava muri kuti ava kunzi makatengese pakunzi and Zimbabwean State Land kuna ava zvakafamba sei ndagara namuzukuru wangu ndagara nemushana for nearly 35 years ndakambouya naye futi ndamupa kuisa sikuyo kwamavazoti niya nzvimbo yenyu apa pamanonga kuti nzvimbo yenyu Vogovana State Land, kutaura panapa. Nzvimbo yakanzwisaise vanhu. Nzvimbo inenge yakanzwisaise vanhu. Yaibogara yakadaro. Hakuna iyo yakanzwisaise inzvimbo yako. Inzvimbo yenyu? Sabhuku. Sabhuku nenzvimbo yenyu? Kwaninge Sabhuku anobva pakusvika. What's
Aiwa. Aiwa, tikungora kunyatsokuendesa sezai tikungadhara mutaundi but ndongananyatsotaura kuti vaitaura namambo nyatsotaura vakatoita makagara mutaini mumba mavo ona isi tikutaura tidataura zvinhu zvimifanizii panapa okutoita vakatoita kutozembera kwatoita vakagara mumba mavo mona isusu tiri kubvunza kuti pamakapa ava orit madinzviko enyu tatoda kugadzirisa imamba nzvimbo ende inimi Sabhuku vape nzvimbo manzwa kana mamba vape nzvimbo nzvimbo inokuwa nevillage assembly manzwa kwetoti inini ndakapa torati mugadzirise kana makutaura taurai kuti village ndo yakapa ava kana muripi munotone mhosva woti munhu anopa munhu nzvimbo ivillage assembly mwana wese ari above 18 years manzwa ndio vanopa vanhu nzvimbo Sabhuku havape nzvimbo mamba havape nzvimbo DA havape nzvimbo mona saka tiri kutaura kuti ava makavapa sei nzvimbo vakaita here zvakatedzerwa zvokushedzera pavillage assembly maminitsi acho tamami tiri kuenda kuti bhozi iwo ndogo wachinwa munofanira kuita pamberi pamama ndo munofanira kuita pamberi pamama kuti aiwa mama takaita zvakadai ati hamuna vaongorora tozviasembli ndo zvamakaita nai vakuru makapuwa sei nzvimbo mzimbo ndakapia nevillage ndapia mzimbo nevillage semu ndapia mzimbo ndakazotofina hazopedza kuti mupuhwe chii chachaitika kuti mupuhwe inini kuti muzopuhwa muri mega kuti panopuhwa village panofanira kuwa 4-5 imi muri 1 sei makapuhwa muri 1 mapirwa ndakaita semunhu ndiri mwana marima andiri mwana madini okay ana mambo maimbogara kuti muzosvika eji yenyu musina munhu kwamutoko ndo kwakamhema wana ine nzvimbo kana wakagwara imwe nzvimbo iyapenga kudzokerera wakagwenda waamuzodzoka saka orit tosangana zuva 22 wezi tuita maminitsi usazinonyorera masvika unoona anyorerwa nhasi mwoya nemaminitsi ekuratidza kuti makapuhwa sei nzvimbo vanhu vachiwirirana wezi vanopuhwa nzvimbo panenge pane vana 5 kana 10 vochisarudzwa pavana 10 apa kuti ndokuti vakakodzera kuchipuhwa vachionekwa nemaaplaira avanenge vakaita nzvimbo toona kuti hapana here chioko muhomwe kana kuti zvakaitika kana zvakaita pajekerere munongopiriwa musi wa 22 asi kana pane zvakaitawo pachioko muhomwe zvichabuda futi musi wa 22 saka secretary tokumbira muye nebhuku remaminitsi amakaita musi wacho nemubvunzo pasamweni pako akunzi nyaya yegova nekunzi zvanzi guva kuchiona zvakuti guva rapinda papi pane mhosva mbiri kunzi kupana nzvimbo inova state land uye kuvharira guva rakaridzi muwani muhani makavharira zvinoguva ndofunga ivo kwete imini vanamari vatobvunza vakapuhwa nzvimbo kuti ndivo vakaisa waya vakavharira guva remunhu
Kamu ni materi lo gue apa makin yang pakai tujuan kan dulu pakai kalau kita hasilnya makin mudah balik mudah aman apa kainda jadi soalnya kan video itu orang kan esok mudah masuk juga kalau mau mari para panel kan udah ya kan musuh para apa tidak imam masuk pada zawai itu apa isi do kuari bana bukan defense pro defense ya kayak enggak mewah ya ma kalau kasih saya bukan siapa tuh gitu oke mazona mas saya nggak mabenda orang kan mabenda bahasa waktu sekitar tadi mereka nggak itu karena kita mabat bisa bahasa sekitar zaman lalu waka isa kuwa muwaya mimu ani zote munagasi wawaya ndio mu village mawe ila dimwe village Guare kudara na chimi. ani na ndio same village Ameno gaula na aiwa zvokutanga manga rematataura tikisu imwanogara tisima complain nana mambo pataka mboenda pai kuground nenyaya kwana muringai ndo gwara rakasikotaurwa chinhu ndo demarcation yacho ndiri nanjere nguva iroro saka vakatopinda kuti munzvimbo manzvere ndozvazviri kureva amusoro tichita apinda munzvimbo yanzvere hatina kupinda munzvimbo yanzvere kuti pakapinda madhumbu rikwari nguva iroro tinongoti isi mukani madhumbu rekwenyu ikadunduru aiwa takanzvizvo saka uyu zvai akazvinga zvake akafenza echirolainierasi waititestirera tese asazoti yakanzi imhosva kuda kuziva kuti imhosva here masabhukiwa ana anzvera vachipauro zvakati mochi makuwa aika bematudzana wakapaka varipo izvozvi chibva mukomo munhariravamhishi vari mumakuwa nezvezvipatemwa temwa urikuona zvatinenge tichitaurira akaimbe kuti mukapa inonzi village assembly vanhu michinesa waye vanhu vanotokudza kuti apa pane guva ndo zvakanakira kuita zvinhu zvenyu pajekerere pani makaita muri mega manje enezorai maisa guva remunhu mukati mewaya yenyu kozi guva remunhu ratogara rinongotyisa kuirisa pamwaya mako ngoisa munhu wasine naye neukama hwake ngomisa muwaya chete zvinototyisa unotonyenyeredza kana kuti bhena kuti unodai uchiningiririkei pade mimi hamuna kana kutya nazvo maona saka panoitwa sei ipapo nevaku dzimwe dzenguva pamwe vakafenza masekera nasabhuka varama hamuna kuziva kuti akafenza sei mafenza gwararidzi hamuna kugara vanorona taona achifenza anditindosaka manje ndozvatitaura kuti makaita pajekerere tirati kunyatsoda chakanakira jekerere uyo vanenge wabva kwana mutoko avavo anenge achifarira munda ona saka kana achifarira munda haazombo ane basa nezvimwe zvinhu zvese zvikosheswa zviripo maona because anenge achidinda wana munda because avoti ava ndo vekumbobviswa kumwe uku kuti ava vanhu pamune yamusa 22 pane nyaya weze havo vakosha pesa wabviswa unotsvakirwa pamwe kungopuhwa chete even 50 imi murikutaura 35 vakutaura nhambiri kwamutoko maona ndisati sabhuku kuti unenge ungakandonyemera mama
Atora nandi kwa mtoke mutara the 35 years. Mwana, just let that titi hasha manje. Changamire. Imi manje. Aiwa. Just notana edinza 22. Mani moya ne minutes so 22 tungopedzisa ngayana. Ise yake. Shedre mumwaru. Ariyanze ko sikase. Aiwa, ione mapulisa kwa Yo, musa 22.